Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi iri mwezi zuva. Ndofunga vakuru vamuri kuona ava vakuru vanotaura kuti pane nhau yakaitika, asi pakusungwa kwavo vakarohwa zvakanyanyisa zvinovapa kufamba kwavari kuita izvozvi. Naizvozvo ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Inini ndinonzi Muscauda Mukombwe. Ndakaassaultwawo nemapurisa musi wa 31 May 2024 kuri kuChinamhora police station. Mhosva yacho ndakanzi inini yakanga iri nyaya yemuganho westand, asi ndakazotorwa inini ndakaendeswa kupolice station yeChinamhora. Ndakarohwa kwandakaitwa, ndakarohwa nesimbi ndichirohwa puroni chaiyo kumagadziko 3 mabros, nekutsikwa musoro. Pari zvino musoro wangu chaiwo uri kutoratidza dzungu nguva yese, nguva zhinji. Mapurisa akandirova inini anonzi Fadzai Basera naTraimonya Kabawo. Saka ini ndakazosvika pakunoripota nyaya yangu. Ndaona kuti yaive nyaya yemuganho yaida masabhuku mushure mokunge Ishe vauya kunotonga nyaya zvizere. Asi pari zvino nyaya yangu inini kubva gore rakapera iroro kusvika pari zvino haisati yapindawo mukoti. Zvinhu zviri kundinetsa kuti ndeitowo sei. Panguva ino maPP vari kunditi endai mugone kunge muchitaurirana. Vakaisa nyaya yangu padivi pasaidhi pedare. Saka zviri kundinetsawo kuti ndozvifambisawo sei. Ndatambudzika, problem yangu haisi kupera. Hip joint yandakakuvara inini nanhasi ndiri kungotambudzika. Hameno ndoisawo sei. Muganho wainzi waita sei? Muganho wacho wainzi ini ndapfurikidza, ndashanda pasiri pangu panzvimbo isiri yangu yestand. Imi mamapfurikidza here? Toda kuti munyatsotitsanangura. Inini pa judgment yaIshe ndakaoneka inini ndiri right. Ndo nguva yandakabva ndazonoripota nyaya yangu ndichivhurisa docket musi wa 24 July. Asi nanhasi haisati yambopindawo mudare kuti ndizokuti ndakatadzeini pakuzosvika kurohwa nesimbi. Nanhasi dambudziko rangu harisi kupera. Nyaya yacho haisi kupinda mukoti. Ndakushaya kuziva kuti zvinondozvifambisawo sei. Ko makamboedza here kunomhan'ara nhau yenyu kuna mambo kuti mapurisa acho iwayo anga achitongwa kwamambo? Kwamambo handisati ndasvikako. Mambo wanga wakatomirira kuti wanze kuti sezvo nyaya iri mudare redzimhosva kumapurisa, saka wanga wakatongomirirawo kuti kana yapinda mukoti wozotorawo mameasures avanokwanisa saIshe panyaya yemuganho. Wakamirira nyaya yekutongwa kwedare. Zvakaitika rini izvi? Zvakaitika musi wa 31 May 2024. Yes. Saka toti zvaane nguva zviri mudare izvi? Zvaane nguva zviri mudare, nyaya ichingotenderera. Ndakaedza kuenda kuPGHQ. Bepa rangu ririko ikoko ndakanyora kucomplaints desk. Ndakaenda kuZimbabwe Human Rights ndakanyoresa statement, asi hapana chandati ndaona chiri kundikwanisa kundibatsira. Ko hamuna kumbowedzawo kutaura nemalawyers here eZimu Rights acho? Nekuti kazhinji kacho vanobatsira vanhu vanenge vadzvanyirwa kudaro. WeZimu Rights pandakangonyoresawo statement rangu, vakati totomirirawo kana nyaya ichinge iri kudare, kana ichinge isisazofamba zvakanaka, tichakwanisa kuti tinge munokwanisa kudzoka kuno tobatsirana kuti tingaita sei. Saka dambudziko riri kuitika apa nderekuti nyaya haisi kutotongwa. Nyaya haisi kutotongwa zvachose. Mapurisa yakambouya kwandirini yachiedza kuti dai Mukombwe taedza kutaurirana, asi kutaurirana kwacho handina chandakaona. Wakabva wangoti zii vachitaura kuti nguva yese
pakutaura kwemapurisa vakatiwo tapedza gore rese pese pairi kunzi uyai kukoti inozotongwa musi wakati. Yanga iri nyaya yekuti isusu tati tibhadhara kujudicial kuya kuti iregedze kutongwa, asi tatoona kuti nguva yarebesa nyaya haipere nekudaro. Zviri nani dai tataurirana, ndikati tidzokere kustation tinotaurirana. Nanhasi mapurisa handisati ndaaona. Asi ipapo vaibvuma kuti vakakanganisa. Vakabvuma kuti takakanganisa mhosva yedu tiri kuiziva. Ndiyo nhau yatinayo kamuri yeZimbabwe, vamukombwe vari kuchema kuti aiwa ndakabatwa uyanga nemapurisa, asi nhau yachoka haisati yatongwa uyezve haina tarisiro yekutongwa. Naizvozvo vati veDrumas Media uyai kamumbotinzwirawo nhau iri pano. Ndosaka takupai nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Vanokwanisa kubatsira panofambiswa sei ipapa, nekuti kana munhu watadzirwa unoenda kumapurisa, but kana ari wakutadzira zvinofambiswa sei. Naizvozvo mucomment section tinyorereiwo ko vangade kukubatsirai. Namba dzenyu dzinoti chii? 0771 183 379. Ndodzokorora zvekare 0771 183 379. Ndo namba dzavo kana muchinge muchida kuvabata, muchinge muchida kuvayamura. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.